Fellow beginner light, Sanctuary Sparklo Purity Light, Andrea Peter Johannes Public Populating Light, Aitipinaria Kope, one by Spotlight, the Developed Light, Attenda to all free, Attenda Prongata. Eva Irish Light, Dennis Klein, Klein Light, Hello Irish, Hello Guidance, Hello Light, Irish and Klein Light. What do you Amure Zimbabwe zuro paya takakupaika nhau yamadzibaba vaibatsira pamusha mukagoona zvakare mavideos avo. Pazuva ranhasi tati timbovaunza mudariro tinzwe kuti chii changa chinyatsonetsa pamhuri uyezve vakagozozvifambisa sei. Rangu zita ndirodzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Radini muri yeZimbabwe ndinonzi Douglas Mike kana kuti Mukamwe. Aside kusumasowe ndonzi Prangadai. Ndinenge ndiri kumagunje. Ndo kwandinogara inini. So basa riripo ndini ndashanda basa ripano pamukova pano. Ndini ndatorwa nemhuri yepanapa yakangoita zvokundifonera. Vakanda mari yavo kuti ndiuye kunoku. Ndokuya kwandaita panapa zvemazviro kwazvo. Ndabvisa zvinhu zvandabvisa panapa. Ndofunga ndabvisa zvinhu zvitatu. Chekutanga ndatuma wandachitora bhegi akabuditsa bhegi raatora ndobva mabuda chinhu chatanga kubuda zvekare imomo. Chenumber 2 ndobva ndabata zvekare chimwe chinova ndo chachibudira ropa changa chieredza ropa chachitori nedare rekunzi padare remwana uyoyu uye padare revanhu nokufa kwevanhu ndo mishonga yacho ndo chakabaya ndo chachine matarapi iwayo yekubaya ikoko. Todzoka nechimwe chachona chatazobata changa chichifema chine makumbo icho chabatwa muimba iyo chichinzi chinotoshandisa futi yemurandarume anorarama ari muimba iyo yokusagara nemurandakadzi. Chinotovhiringidza zvinhu zvakawanda kuti arasike njera yaiti semunhu anodzimaidziwa asi dziri hondo dzasina kunaka. Asi hondo idzodzo kuona kwandadziita matara anga achirarama ari muno mumusha zvinhu zvepanopamba ndokutaura kwandingataura zvangu chidini. Saka zvinhu izvi pamapiwa nemweya manga maratidzwa here kuti ndiani anga ari muridzi wezvinhu izvi? Ini makuona kwandangoita ndisingavanzi ihondo dzemuno mumusha zvichibva padare iro rira ndaoneswa kuti pana gogo ivava vasibva panapa vanga vachishandiswa nezvinhu zvipi izvozvo. Kana ndichitaura ndoti ndo mwene wezvinhu zvipi izvozvo.
asi semabatiro amaita basa tingati pari zvino vachena. Ya, ndona kuti vachena asi ndine mafudziro andofanira kuzombovaita nyora kana vari vakasununguka. Zvichiroti kana nyora dzichiripo vanenge vasina kunatsochena nekuti panoita vamwe vanogona kukwachikidzana navo nokuti papapa kutoona kwandachiita hondo iyo iyi yanga ichioneka syndicate kanda ndichitoona zvekare mweya wacho tonitaura kuti taura kuti hondo iyi yanga ichioneka syndicate chimwe chacho chaitombosvika nguva dzekurarama nechekudo kukona iko kune umwe wanoita sekuti musawira kana akaita sechisawira pane nhau dzandaona futi panyaya dzipi idzodzo kuti aiwa zvinhu zvazvineka syndicate kaakachiedza kuti kaitike asi ndo hondo dzadzishandisa amai vapi ivavo nokutaura kwaningaita asi kuona kwangu vachena chasara ndiro kuti vacheneswe nyora idzodzo. Alright. Saka imi munoita zvokuita sei pachitarisa nhau dzekubatsira? Munopa matombo here? Munopa mvura here? Ya, indotoenda kuchechi pamotondora panapa ndiro munhu anotonamata zvokutoenda kuchechi izvozvo matombo tinozviita asi kana imwe minamato inenge yataurwa futi nechiprofita kunzishandisa mvura kashandisa munamato wakati ndo zvandinoshandisa vanhu vakurapa. Chechi yenyu inonzi chii? Indonamata nyeredzi nomweyo ingotsvu. Alright. Munoshandisa bute futi ka? Bute handiwanzoshandisa. Asi chechi yekuchechi kune vamwe zvavo vanongozviitawo but haisati daro. Alright. Alright. No, tinotenda zvikuru. Tisati tabva kwamuri tingangoda kuziva kuti pabasa renyu pane here zuva ramunoti iri handimbofe ndakarikanganwa. Chii chakaitika mamuri kupi? Ya, kwamambo Kazangarare uku ndo kwandinomboti haikokoko handimbokanganwi ndarwisana neimwe nyoka yandandarwisana naye toda kutondiuraya nyoka iyoyo. Vamwe vanotoiziva kuti nyoka yakatozokwira mota mamambo masikati vanhu vakazara vachiokera ndo zvimwe zvandinorangarira yaive yamambo yanga isiri yamambo asi mambo vakatouyawo nemhuri yavo vanzwa kuti kwabatwa nyoka yakakura hainauzikamwa rudzi rwayo ndobva yauyawo vauya nemota yavo nemhuri yavo vachiti mhuri yavo izoona nyoka ipi iyoyo nokuti yanga isati yaurawa. Saka nyoka yemambo vati iburitsei ndobva ndaiburitsa mayanga yavharirwa muyamya tichiti vanhu vakuda kuti ichinopiswa ndobva taiburitsa ndobva ndaikanda pasapo. Mota yamambo yanga yasara zvakaita sekune dzimba idzo nyoka iyo ndobva yatanga kutofamba ichienda kupi koko ichitosumudza musoro zvotomira kusvika yanokwira mota pamambo ndo zvimwe zvacho. Saka tingati imimi matambudziko amunobatsira akamira sei? Indorapa urwere ndo basa rangu. Ndinorapa urwere, ndinobvisa ivava vakatoromba kune vamwe vanotoyazotaura ega kuti ndichokwadi ndakabata mishonga yangu but yakundimukira ndine zvandakuona izvozvozvo ndinokwanisa zvingari kuzvishanda zvakafanana izvozvo ndoti iwe muridzi chaunotoziva kuti right ndichinhu changu chakati chiri pakati ini ndinokwanisa kuchitora kuti katichipisa pachena. Ewa, tinotenda zvikuru nenguva yamatipa. Ndofunga amanzwa azvataurwa namadzibaba zvichireva kuti vanenge vachida vaine matambudziko avo munobatsirwa ana madzibaba. Naizvozvo ndochirongwa chatangati nacho muzuva ranhasi. Ndakaendise zvanza zvangu kuna Shumba vanga vakabata muchina chitaiwa basa raonekwa. Mukanzwa paine noise, mukanzwa mhepo chiti vuvuvhu, aiwa ndiwo vane chikonzero kwete inini. Ngatsikari kune zvimwe zvirongwa zvachiramba chikupai. Andrew Neshamba signing off. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkarenga
Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.